Munoziva here kuti vaIsraeri vakapuhwa mirayiro ine gumi neimwe yavakapuhwa naMozisi? Vainzi vaIsraeri apa vakanga vasiri vana vaJakobho chete. Pakanga pane vakadzi vemamwe marudzi uyezve pakanga pane mamwe marudzi vanhu vakanga vasine chekuita naJakobho. Vaitongopuhwa savaIsraeri vose iri ungano iri pamberi paMwari pagomo. Gomo ripi? Gomo reSinai. Vakapuhwa murayiro vakanga vasiri vana vaIsraeri voga naMozisi. Murayiro waibata munhu wose. Munozviona kuna Exodho nekuna Deuteronomy zvinotaurwa izvozvo kana kunana Numbers. Chivi chakavapo pedyo navo zvikanzi pakanga pane vamwe vazhinji vedzimwe ndudzi pakupiwa murayiro hanti chivi chakavepo kubva pakutanga nokuti havana kuswededza vamwe pedyo nani navo muri kupaona ka isu tapiwa murayiro namwari takuzvisarudza kuti aiwa isu tiri pedu pega toregedza kusvitsa murayiro wamwari kune vamwe vanhu vakatanga kuzvisarudza panyama vakati aiwa isu tiri vaisraeri panyama saka handisi rudzi rwutsvene asi murayiro wakanga wanzi ndewemunhu wose nyangwe nomutorwa nyangwe nechii nemurandakadzi kana murandarume murayiro waitoafekta kana nehwai zvipfuwo zvavo zvavanga vanazvo zvanana mombe nembudzi murau waiafekta kwese ikoko nekuti zvinhu izvo zvakanga zvine huisraeri mukatiwo futi husingori huisraeri hwapanyama chete huisraeri hwemweya womurayiro Havana kuswededza mamwe marudzi kwaifanirwa kubva vakadzi vavo nekuti vanhu vakanga vakawandawo vanhu vaifamba navo vakanga vakawandawo chaizvo kwaifanirwa kubvawo vamwe vavakadzi vavo. Pavakapinda muKenani macho Mwari haana kubvisa marudzi ese akaasiya aripo kwaifanirwa kubvawo vakadzi vavo ivo ndivo vaifanirwa kupamhidzira umambo hwaMwari. Vakazvikoniwa nazvo izvi. Mwari haana kungoti vangogara pavo chete, vangogara vangori vega, vangori mukanyika kavo. Hwakanga husiri urongwa hwaMwari ihwohwo. Aingoda kuti varakidze mutsauko wekuti isu tinoziva Mwari uyezve kuti murau waMwari unotonga beyond the boundaries of Israel. Zvikanzi Mwari ndiMwari seri kwemiganhu yei yaIsraeri. Haana kuita zviratidzo zvaakaita mugwenga mukati menyika yeKenani. Haana kuita zviratidzo zvaakaita paEgipita paya munyika yeKenani. Wakazviitira kunze navanhu vakanga vasiri vaIsraeri. Saizvozvo ndiMwari wevanhu vose. Muri kupaona ka? Icho chivimbiswa chongobudiswa muKenani chakanga chiri chivimbiswa chavakaita. Asi zvavakanga vakasarudzirwa naMwari vakanga vasingazvizivi chaizvo chaizvo. Ndopakazobvawo racism yavo nekuswera vachingopopotana nekuurayana navaParastina pasina chikonzero. Dai vaibatana zvakanaka dai nyika iyoyo yakangonaka vachingogara vaParastina navai navaIsraeri nemamwe marudzi ose munyika iyoyo zvakanaka chaizvo. Asi zviri kuratidza kuti pfungwa dzavo hasati dzabva kubva pakasiiwa chi pakasiiwa vanhu naJoshua havasati vadevelopa havasati vakura mundangariro. Kune mandudzi iwawo vaParasitina vakadzi vavo vanofanirwa kutobva kuvaParasitina iko zvino izvi. Havafanirwi kungoramba vachingoroorana maJudha chete. Vakadzi vanofanirwa kubva mumarudzi ose kunana Iran uku vachiunza vanhu pasi paMwari. Asi vanoita sekunge zvinonzi avo havasi vanhu vaMwari ava uyezve Mwari haavadi. Muri kunzwa? Vanoita sekunge zvinonzi vanhu vekuIran havadikanwe naMwari, vanhu vekuLebanon havadikanwe naMwari, vanhu vekuJordan havadikanwe naMwari. Ivo chete ndivo vanodikanwa naMwari. Vanhu vekuEgypt havadikanwe naMwari. Muri kupaona here? Muri kupanzwisisa here ipapo? Ndiwo pfungwa dzavo dzichiri dzakabata pfungwa dzavo nanhasi dzinovakonzera matambudziko ose. Kana Mwari ari Mwari kunze kwemiganho yaIsraeri, iwewe wakagara kuAmerica hauzi munhu waMwari here? Kana uri muJudha uchizviti uri muJudha wakabva pana Judha kana kuti wakabva pavaRevhi, Ahuzi munhu waMwari here nekuti uri kuAmerica? Ko bongozozo nderechiiko ramuri kuita iri? Inyika yenyu asi garisanakai nevanhu vari mukare zvakanaka. Haikona kuita zvekudzvinyirira vamwe vanhu. Nokuti imi makatobviswawo kwamanga madzingirwa naMwari makauyiswa munyika iyoyo. Zvino kana muchizviti muri rudzi rutsvene ka, moita zvinodikanwa naMwari zvakazara, mogoita futi zvinodikanwa naJesu zvakazara. Kubva pamazuva aJakobho Chivi chakangogara chiripo nekuti ndiye akatadzisa vana. Vana vakangokopawo zvakaitwa naJakobho naIsaka naAbrahama zvekutora vanhu vari pedyo. Chivi chehupombwe uyu nokufukurana nehanzvadzi nanamai navazukuru. Vanhu vakanga vari pedyo navo chakangoramba chiripo. Nokuti kubva pamazuva aJakobho vakangoramba vachiroorerana pakati pedzimba dzamadzibaba avo. Ichi chinhu chakanga chakaipa kuna Mwari. Pakuroorana kwavo ikoko chinhu chakanga chakaipa kuna Mwari. Mwari ungadai wakangozviregedza uchiti ah vanhu vachauya pakuziva Mwari, vachauya pakunzwisisa Mwari, asi vakatadza kusvika ipapo kusvikira vadzingwa munyika imomo. Ndinovimba kuti nyangwe dai Jakobho pachake waiziva kuti chakaipa sei Aiwa, handingadaro ini. Ini ndinototaura kuti Jakobho waitoziva kuti chinhu chaakaitiswa naamai vake nababa vake ichi chakanga chakaipa. Ndinozviziva sei? Ndinoziva nokuda kwemwanasikana wake uya wakabhinywa naShekemu. Zvinonzi akabhinywa, zvinonzi kana zvakubudiswa kubva kuvana vake kunzi asi zvinotaurwa kunzi Shekemu wakanga warara nemwanasikana wake. Manzwi mamwe anobuda ipapo ndeyekuti akanga amuchinya, akanga ndingamuitira akanga tongoti akamuvharira zvake but zvinonzi wakange wataura naye zvakanaka. Zvida mwanasikana uyu akanga atobvuma kuti ah, ivo ndozvavakaramba manje. Ende nyaya iyo inonakidza manje iyoyo nyaya iyo kana musingaone manje kuipa kwazvakaita kuroora munhu paukama. Tarisai nyaya yaJacob na ndiDhina zviya Dhina here eh, maybe maybe ndiye Dhina hanzvadzi yana yana Simeon naRevhi. Makaitarisa nyaya iyo kusvika kwekupedzisira chengoti dzimwe nguva hamugone kubatanidza bhaibheri hanti hamugone kubatanidza bhaibheri zvekuti hamuzoona kuti zvakazoguma sei. Jakobho akafa akatsamwira vana vake Simeoni naRevhi. Saka vaIsraeri kana kuti vana vaJakobho vanogoramba vachikudza chimwe chinhu chese chakatsamwisa baba vavo sei? Ndopandiri kuti inini Jakobho aitoziva kuti chinhu chandakaitiswa nababa vangu ichi chokutevedzera tsika dzaAbrahama nerudzi rwavo chakanga chakaipa kuna Mwari. Ndopandinoti vaIsraeri ka havazivo vakabuda mudumbu raJakobho. VaIsraeri ndivo vakanga vazvarwa Kunze kwedumbu raJakobho. Kunzi muIsraeri, kunzi Judha muIsraeri, mwanakomana waIsraeri. Kunzi Revhi mwanakomana waIsraeri. Aiwa, handizvo. Revhi naJudha vanakomana vaJakobho. Nokuti vakazonzi Israeri vanhu ava vazvarwa. Zvichireva kuti kana ivo vaida kutozoshandisawo izwi rekuti zita rekunzi Israeri vaifanirwa kutoita sei? Kutoadaptwa naye naIsraeri. Of course mazuva iwayo kwanga kusina kwakusina magweta kana nemaroya ekuti tinonyorerana kuti ndaadapta mwana. Vaitofanirwa kuadaptwa nyange vanga vari vana vakabuda mudumbu revakadzi vake. Vakadzi vake vakanga vasiri vaIsraeri. Iye akanga asiri muIsraeri Jakobho akatozonzi Israeri pashure zvichireva kuti akapatsanurwa iye nevana vake. Munopanzwisisa here? Munozvigamuchira here? Israeri wakafa wakatsamwira Revhi naSimeoni akatadza kuvaita marudzi. Moses ndiye akatozovadzora. Munozviziva here? Ya, verengai Bhaibheri muchinzwisisa. Edza nditi kudai. Nokuti Judha pachake iye wetsvimbo yaAbrahama, tsvimbo yaIsaka netsvimbo yaJakobho, wakawana mukadzi muKenani. Mukadzi wake handichaziva kuti ainzi ani zita rake, asi wakanga uri muKenani, mwanasikana waShua. Motarira paGenesis 38. Ko Mwari sei akazorova vanakomana vaJudha pamusara pekurasira mhodzi pasi? Ko Mwari sei akazoita kuti Judha arare nomukadzi womwanakomana wake wokupedzisira? Nokuti hanzi mukadzi waienda kuvanin'ina. Kana iwe wakafa, mukadzi anoenda kumunun'una wako. Kana munun'una wako akafa, anongoenda kune mumwe munun'una. Mukadzi akanga achiri akawanikwa muimba yaJudha. Mukadzi uyu muKanani akanga ari mwanasikana waJudha. Muri kumaona? Judha wakapara mhosva huru yekuti akarara nemwanasikana wake. Zvikanzi chii wakapesera akuchema achiti aiwa mukadzi uyu akarurama kupfuura ini. Ini ndini ndakanganisa, ndini ndine chivi. Aingotaurira nyaya yetsvimbo here kana yechidhindo chake? Munozviti zviiko zvimaseals? Kwete. Chivi chake chakarakidzwa kwaari pamberi paMwari kuti iwe zvawakaita izvo waifunga kuti wadzinga mukadzi uyu asi ndamudzora. Ndamudzora kuti upare chimwe chivi utadze kupinda denga iwewe. Nekuti unozviona semutsveneka. Nekuti baba vako vakanga vari Jacob. Unozviti muIsraeri. Asi chitarira chivi chawaita ichi chekuti warara nemwanasikana wako uchapinda denga here? Hanzi akatanga kuchema, iwe ndiregerere, ndiregerere, ndiregerere Mwari. Ndakanganisa. Zvikanzi haana kuzorara nemukadzi iyeye futi hati. Asi mukadzi akanga akafanirwa kuurawa wakaregedzwa wakagara pakati pavanhu vaJudha achiremekedzwa. Kubva kwaari mukadzi iyeye muKanani ndokwakazobudawo Ishe wedu Jesu Kristu. Nhoroondo yaIshe wedu Jesu Kristu inokurakidza zvinhu zvandiri kutaura izvizvi. Kwakabva Ishe wedu Jesu Kristu chaiko hakuzi kuimba yaIsraeri. Mwari wakatosanganidza namamwe marudzi kuzopedzisira kwabuda ani? Ishe wedu Jesu Kristu. Dai vaIsraeri vaida kungotivharira zvinhu izvi, vangadai vakazvivharira tisina kumbozviona. Vakangotiudza chi vanhu vakaroorwa muimba yaJudha vakanga vane ukama naIshe wedu Jesu Kristu. Zvichireva kuti vanhu ivavo vakanga vari vakadzi vaibva kune dzimwe dzimba dzani dzaIsraeri dzichiuya kwaJudha. Asi havana kuzviita, vakazvirakidza zvese izvo. Kuti pane chifeve chakati chakazororwa. Ndonhoroondo yaIshe wedu Jesu Kristu. Hatingairambe ka, hatingaipfudze nepeni. Ana Ruth muMoab Nemwanasikana waShuwa uyu muKanani. Muri kupaona? Out of all the women of Israel dzakaroorwa mukati meimba yaJudha, ava chete ndovane nhoroondo inozivikanwa. Vamwe vese havana basa. Vaingozvikudza kuti tiri vana vaIsraeri, tiri vana vaIsraeri, tiri vanhu verudzi rwakasarudzwa. Vakanzi hamuna basa. Ini ndiri kukudza chifeve ichi, ndiri kukudza Ruth, ndiri kukudza mukadzi uyu, mwanasikana waShuwa. Ndizvo zvakaita Mwari izvozvo. Muri kupanzwisa? Ini handidi kuti mutambudzike hama dzangu. Chingozarirai pfungwa dzenyu mugamuchire zvinotaura Mwari. Inyaya yekuti hamufanirwi kuroorana nemarudzi ekuChina, marudzi ekuEurope, hamufanirwi kuroorana nemaAborigine, hamufanirwi kuroorana nevanhu vemuPacific. Of course vanhu vacho vane tsika dzakaipa dzisikaiti vakaora. Absolutely rotten vamwe vacho kana tichikombeya netsika dzedu isusu. Asi hakuzi kuti isusu tiri vatsvene isu. Uyezve hakuna rudzi rutsvene. Chinofanirwa kutoitika apa ndechekuti marudzi aya ose anofanirwa kutsvaga Mwari agokorekta paari kukanganisa napo. Imi munoti kuita mixed race kwakashata kwete. Chinhu chinotorakidza hutsvene. Ivo mamixed races havakwanisi kuzowanana pachavo muri kuzvinzwa ndopamwe pari trick ipapo pekuti maitwa muri makaradi mese makuroorana makaradi chivi kuna Mwari ichocho icho. Isusu vabereki vedu zvavari vatema titori pachiviwo chatinofanirwa kunge tichibuda kubva pachiri. Asi vamwe venyu mungati ah we are far gone. Mwari ngaachingoita kuda kwake zvedu haa chivi ichi hatifunge kuti tinochikunda. Ehe Mwari ndozvaanoita kana achida kuparadza chi marudzi ose. That's what he does. Ende vachaparara, vachaparara chete. Mark my words. Munoparara chete musingade muchida.